Sei ndadzoka zvakare nenhau inosiririsa ndamboitibate asi ndazodzokera sure ndikati ndazoona kuti ko vakoma memo vakazinge vawanika vakashayika nezhira yakaita seiyo nekuda kwei. Ndotasa bheki ndoona vanhu vari kuramba vachiposta kuti azowanikwa akashayika azowanikwa akashayika. Ndobva ndatoona kuti pane ndofunga masvondo mashoma adarikayo vanhu vakatenderedza nyaya iyi vachiti vedu vetibatsirewo kutsvaka munhu uyu unonzi Mike kana kuti Memo wanga achigara kuCosmo. Apparently anga ava those days ndosaka ndikuti apparently panguva iyoyo yakapostiwa nyaya iyi wanga ane 3 weeks asingaoni kuti uripi. Now vanhu vanga vakuchisei vakuchifambisa mumagrupu anasimberi kwakasiyana siyana nemamwe magrupu emakeup zvikanzi mudzimai uyu mavhiki matatu ese adarika hakuna kuziva kuti uripi ende vanhu vakususpekta kuti kuda murume wake ndiye wakadi wakamurova kusvika abadi ashayika nekuti right now akangobva muno muSouth Africa akaenda kuZimbabwe. So vanhu vakuda kuti aite action murume akangonyarira atori laid back haana chaari kutomboita nepamusoro pekuti atsvake kuti mudzimai wake aripi kuna kuti murume wangu atoziva kutoti wakasiya ruva mudzimai wake ndokufa asiya amisa somewhere kokuti haana kana kumboita nehanya nazvo ndokubuda muno muSouth Africa ndokuenda kuZimbabwe. Manje ndisingazivi kuti kana akati akaenda kuZimbabwe ndokusvika ndokungonyarira ndokuti zii ikoko munhu wazowanikwa muzuva ranhasi asawanikwa akashayika Memo uyayo saka ndongototi kwatinga kwatoni almost a month achingadi ashayika mudzimai uyu. Hanzi kuti kuZimbabwe uchazondobatwa here nenhau iyi oitengerwa kuZimbabwe zvichafamba sei sezvo akaikomita crime muno muSouth Africa asi kuti wakwati kuti hanzi uri kuZimbabwe zvake. Handisi kuti nekuda kwei wakaita utsinya wakaita sei hoho murume uyu kuti wasisiya munhu kudaro vanhu votanga kumutsvaka vamutsvaga murume akamboita action murume wangangoramba akanyarara kusvika munhu uyu wazodi wozoka chandazi nechekuti spiriti kana kuti yevanhu vemuZimbabwe yagara inonzi hairovi. Yes muno muSouth Africa vanhu vanogona kurayana sehuku vachingoita zvavanoita kana kupisa munhu nekuti vanenge vachiti hatina ngozi inotitevera asi iri ropa remuZimbabwe. Iye muZimbabwe nokutiza kwaakaita asingasiya munhu nenzira yakaita seiyoyo asi kuti mwoyo wake uri wasei asi kuti haanzwi kuremegwa here mukati memwoyo wake izvizvi. And I hope kuti the law will take action even though akakomita crime muno muSouth Africa. Ndinomimba kuti kuZimbabwe kwacho munongobatiwa zvakare kuti muZimbabwe like I said I don't know how the law works kuti vachange vachimubata ari ikoko here kana kuti zvichafamba sei ndinganyepa vedu wepa handizivi asi my prayer ndeyekuti kuwanikwawo justice towards Memo nekuti zvinombagwadza munhu wakatsvakwa zvikwadi kwaona kusvika munhu wotsvakwa nevanhu vemagrupu it means kuti vanenge vane concern inenge isingamboiti ende vanhu vanga vachinazoziva kuti hanzi wakanisa nemurume wake vanisa nemurume wake kuda pane kakurova nekakurwa kakaitika asi mukadzi wakangozongotsakatika from ipapo haana kuzombosvika kuti wakaenda nepi murume wakangotisa kuinda kuZimbabwe. Saka zvinhu zvinombagwadza ndikura nhema ndozvazvananga nangoya nazvo mukati mevhidhiyo yangu tichingoti kune mhuri yavakoma vangu Memo dai Jehovha musiki wedenga avanyaradza nezita raJesu. Ndichiti zvakare kuna iyeye murume wakaita chinhu chakaita sechichi dai abatwa nemutemo arangwa accordingly nyangwe zvichinzi wakapara mhosva muno muSouth Africa kuda ndakufunga manje kuti is it the issue yekuti akafungwa kuti ndikaparira mhosva kuSouth Africa it means kuti ndofanira kutongerwa muSouth Africa handinotongerwa kuZimbabwe here kana kuti kudi I don't know. Ndinongoti dai pawana justice inoita safe kumhuri yana Memo nekuti it's not fair kuti munhu wokumba kwenyu kana kuti munhu chaiye ungasvikawo pakuti unorohwa ungosiyiwa like mudhireni wasiyiwa vanhu vokutsvaka vanhu vepaindaneti ndo tozotsvaka munhu vachitenderedza magrupu kusvika wazowanikwa kusara nhasi zvinhu zvinombagwadza. Tichakubatai zvakare pachikamu chinotevera. Sei ndadzoka zvakare nenhau inosiririsa ndamboitibate asi ndazodzokera sure ndikati ndazoona kuti ko vakoma Memo vakazinge vawanika vakashayika nezhira yakaita seiyo nekuda kwei. Ndotasa bheki ndoona vanhu vari kuramba vachiposta kuti azowanikwa akashayika azowanikwa akashayika. Ndobva ndatoona kuti pane ndofunga masvondo mashoma adarikayo vanhu vakatenderedza nyaya iyi vachiti vedu vetibatsirewo kutsvaka munhu uyu unonzi Mike kana kuti Memo wanga achigara kuCosmo.
apparently anga ava those days ndosaka ndikuti apparently panguva iyoyo yakapostiwa nyaya iyi wanga ane 3 weeks asingaoni kuti uripi. Now vanhu vanga vakuchisei vakuchifambisa mumagrupu anasimeri kwakasiyana-siyana nemamwe magrupu emakeup zvikanzi mudzimai uyu mavhiki matatu ese adarikapo hakuna kuziva kuti uripi ende vanhu vakususpekta kuti kuda murume wake ndiye wakadi wakamurova kusvika abadi ashayika nekuti right now akangobva muno muSouth Africa akaenda kuZimbabwe. So vanhu vakuda kuti aite action murume akangonyarira atori laid back haana chaari kutomboita nepamusoro pekuti atsvake kuti mudzimai wake aripi kuna kuti murume wangu atoziva kutoti wakasiyarwa mudzimai wake ndokufa asiamisa somewhere kokuti haana kana kumboita nehanya nazvo ndokubuda muno muSouth Africa ndokuenda kuZimbabwe. Mani ndisingazosiwo kuti kana akati dzakaenda kuZimbabwe ndokusvika ndokungonyarira ndokuti zii ikoko munhu wazowanikwa muzuva ranhasi asi wanikwa akashayika memoya saka ndongatongototi kwatinga kwatoni almost a month achingadi ashayika mudzimai uyu. Handisi kuti kuZimbabwe uchazondobatwa here nenhau iyi oitengerwa kuZimbabwe zvichafamba sei sezvo akaikomita crime muno muSouth Africa asi kuti wakwati kuti hanzi uri kuZimbabwe zvake. Handisi kuti nekuda kwei wakaita utsinya wakaita sei hoho murume uyu kuti wasisiya munhu kudaro vanhu votanga kumutsvaka vamutsvaga murume akamboita action murume wangangoramba akanyarara kusvika munhu uyu wazodi wosoka chandosa nechekuti spiriti kana kuti yevanhu vemuZimbabwe yagara inonzi hairovi. Yes muno muSouth Africa vanhu vangona kurayana sehuku vachingoita zvavanoita kana kupisa munhu nekuti vanenge vachiti hatina ngozi inotitevera asi iri ropa remuZimbabwe iye muZimbabwe nokutiza kwakaita asingasiya munhu nechira akaita seiyoyo asi kuti mwoyo wake urwa sei asi kuti haanzwi kuremegwa here mukati memwoyo wake izvizvi. And I hope kuti the law will take action even though akakomita crime muno muSouth Africa. Ndinomimba kuti kuZimbabwe kwacho unongobatiwa zvakare kuti muZimbabwe like I said I don't know how the law works kuti vachange vachimubata ari ikoko here kana kuti zvichafamba sei ndinganyepa vedwepa handizivi asi my prayer ndeyekuti kuwanikwawo justice towards memo nekuti zvinombagwadza munhu wakatsvakwa zvirikwadikwana kusvika munhu wotsvakwa nevanhu vemagrupu it means kuti vanenge vane concern inenge isingamboiti ende vanhu vangachazozwa kuti hanzi wakanisa nemurume wake vanetsa nemurume wake kuda pane kakurova nekakurwa kakaitika asi mukadzi wakangozongotsakatika from ipapo haana kuzombosvika kuti wakaenda nepi murume wakangotisa kuinda kuZimbabwe saka zvinhu zvinombagwadza ndikura nhema ndozvazvananga nangoya nazvo mukati mevhidhiyo yangu tichingoti kune mhuri yavakoma vangu membo dai Jehovha musiki wedenga avanyaradza nezita raJesu. Ndichiti zvakare kuna iyeye murume wakaita chinhu chakaita sechichi dai abatwa nemutemo arangwa accordingly nyangwe zvichinzi wakapara mhosva muno muSouth Africa kuda ndakufunga manje kuti is it the issue yekuti akafungwa kuti ndikaparira mhosva kuSouth Africa it means kuti ndofanira kutongerwa muSouth Africa handinotongerwa kuZimbabwe here kana kuti kudi I don't know. Ndinongoti dai pawana justice inoita safe kumhuri yana memo nekuti it's not fair kuti munhu wokumba kwenyu kana kuti munhu chaiye ungasvikawo pakuti unorohwa ungosiyiwa like mudreni wasiyiwa vanhu vokutsvaka vanhu vepaindaneti ndo tozotsvaka munhu vachitenderedza magrupu kusvika wazowanikwa zuva ranhasi zvinhu zvinombagwadza. Tichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.